Muri Zimbabwe muri rudadiso nhasi rarimwe zuva etakakupai nhauka yekutriloni kuyaka kune mwana akashayika asi achioneka mufananidzo wake kumadziro ndokwatadzoka zvakare ikoko. Nhasi uno katine nhau zvakare ndeye mwana akafa nekutsikwa nelori asi chipatara chakataura kuti aiwa lori iregererei haina zvayakaita pamwana uyu ndokutoshayika ikoko. Ndofunga nhau yatakakupai paya yairatidza kuti vanhu ava venzvimbo ino vanhu vanofarira kudya vana vachiri vadoko. Nhasi unoka tina mai tingati mudzimai wechidiki ane nhau zvakare yekushayika kwemwana wake kusina kumufadza kusina kuti twasa. Ndo nhau yatinayo muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Starangu nonzi Zvikomborero Samantha Nyamanda. Ndine makore 20. Ndakaita nhumbu yemwana wangu. Ndabata nhumbu ye ndakatanga kurwara ndaitonge munhu ane maasidi mudumbu. Mukufamba kwandaiita ndakabva ndanzipa nemunhu arikuda kundibvisa nhumbu nekuti arikuda kushandisa mwana wangu. Ndakaramba ndichishingirira ndichifamba mudumbu hamuna kumbomira kurwadza. Vane vaindibatsirawo ndikasvika pakubereka. Ndikabereka mwana ndaenda naye ku7 days. Mwana akabvanza neheni. Abatswa heni yandakabva ndinende naye kuoperation kwaHarare. Tadzokera kumba takagara semhuri tikaronga. Tikafunga kuti mwana aida kushandiswa kuti vanhu varombe. Tikawirirana kuti aguna aizoenda nemwana kuheni nekuti kwanga kumbori neumwe akaendeswa ikoko akasanopora akafira ikoko. Tobva tatanga kufamba nemwana neheni. Tikafamba kusvika mwana heni yapora asi kurwara hakuna kupera. Akaramba achirwara. Ndichirohwa nezvinhu iname yacho ndobva ndatanga kurohwa nezvinhu. Ndaiti dzimwe nguva ndikarohwa nezvinhu ndaimutora ndomudira mubhaketi remvura. Asi vanhu vaizondibatsirawo vomubudisa. Dzimwe nguva ndotomusungirira ndichida kumuisa mumugodhi. Mairohwa nezvinhu sei? Like kuti inini muridzi pachezvangu hapana chandainzwa. Asi kuti ndaitanga kunzwa dzungu kana ndakagara ndichifamba ndainhongwa nevanhu. Ndaitanga kunzwa dzungu kana ndichifamba ndainzwa dzungu ndobva ndatodonha. Kudonha kwandaita ndaizonhongwa nevanhu ndonamatirwa ndozopepuka vanhu tozotanga kunditsanangurira kuti ndozvanga ndichiita. Zvakaitika more than 4 months chirohwa nezvinhu svika ndobva ndapora. Ndakabatsirwawo nevamwe madzibaba anonzi madzibaba Emmanuel. Vandibatsira ndikapora ndichienda kuchechi kwavo ndichinamata nomwana wangu achindibatsira. Asi tsanangurira dzina kumira dzekuti mwana wangu aidiwa kushandiswa. Ndobva ndachizoukirwa mhepo ikataura kuti tiri kuda mwana. Nguva nemwaka inga takaudzwa kuti tinofanira kuya nemwana uyu yakwana. Saka takuda mwana uyu zvechisimba. Chero amai vacho vasingade nabereki vacho takutomuda zvechisimba. Vakaedza kuramba vachirwarisa mwana akambonzi ane nhova. Tikafamba naye kwavamwe madzibaba akamubatsira anonzi Maruva. Akamubatsira kusvika apora, nhova ikapora ndobva ambopora. Vakazondiwaraidza ndakazinge ndakusaenda kuchechi. Ndakungogara pamba. Baba vacho vaitakurawo foja nemabhero nerori. Ndipo vakazoya kumba. Vakazoya umwe musi vane rori. Ndokusvika kumba ndobva mwana atanga kuchemera kutambira mumota. Ndobva atambira mumota ini ndichida kubika porridge ndobva ndapinda naye mukicheni. Time yandakapinda naye mukicheni handauona kuti akabuda sei. Ndakazoona mwana pasi pemota atotsikwa musoro nerori. Tobva tamutakura tikaenda naye kuna umwe madzibaba anonzi Maruva wamubata. Ndobva tichienda nemwana kuchipatara. Tasvika kuchipatara dhokota vakamutarisa. Vakati mwana haana kukuvara nekuti haana ronda. Musoro wake wanotsemuka sezvo rori riri panze rakakura dai kunzi atsikwa nerori atsemuka musoro. Saka vabva tanofanira kuenda kuX-ray pamwe anenge akwarira mukati. Tobva tamutakura mwana tikaenda naye X-ray.
Dr. Dandatsa wakamutora x-ray yekutanga vakati x-ray haina chayabuditsa ngatitore yechi2 ndobva vamutora yechi2 haina chayakabuditsa ndobva ndadzokera nemwana wechipatara Dr. vaita op saka vamarisa kuti havana kwanisa kumaverenga nguva iyo vakati mwana ngaadzoserwe paoxygen adzokeserwa paoxygen mwana akatanga uchiema ndakabva ndanzi ndimuyamwise ndikavatanga asingachayamwa nekuti kurwara kwandaita akabva asiya mukaka anganwa maheu nekudya ndobva tamupa maheu mwana ndobva anwa maheu ndobva arara kurara kwaakaita isusu vamwe takabva tanzi tichienda panze taenda panze takabva tangogarawo panze tichimirira maresauti kuti Dr. vapedza kuita op Dr. wasati vapedza kuita op nesi ndopa wakazozvona kuti mwana anga atoshaya ndobva vatichiedza ndobva vatiudza kuti mwana atisiye zvakatirwadza sevabereki vacho naana mweni wangu zvakatirwadza tobva tatanga kuti ngatikifambei tione kuti chii chauraya mwana asi kuti kwese kwataifamba kwaiswa rimaidzo kuti kana tikafamba chida unoitisa go back to center taisvika tonzi muprofita uya ahako toshaya munhu todzoka kumba totsvaga zvedzimwe nhamba toenda toshaya munhu kupesira tangoneta tangogarawo kuti hapana zvekuita asi izvezvi kwese kwandinofamba ndinongonzi handifi futi ndakabata nhumbu imwe nekuti vanhu vavo vakangotora mwana wangu vachingoriwo neni. Murume wenyu akurawo zvakadi? Ane 26 years. 26 years. Saka mwana uyu akashayika zvarini? Akashayika musi wa30 April. Last year, 24? 2024. Okay. Asi hapana vamuri kufungidza kuti ndo vanogona kunge vari kuzviita? Varipo vandirifungidzira. Musingataure henyu zita, hanzi vari kuita sei? Zvinonzi vakaromba, asi kwavakaromba kunodiwa vana vakomana. Saka vana vakomana ndivo vanotorwa, chete vasikana havana basa vanorarama. Saka imi matozvinetera sense maingoshaya henyu vanhu kuti kwese kwamuri kuenda hamusi kunovawana vanokwanisa kubatsirai. Saka tingati pari zvino mazvinetera nai? Pari zvino ndanga ndangotiwo Mwari ndo vachaziva kuti vachadzorerawo sei. Asi nekuneta unganeta sezvinasisina mari kuti ndichikwanisa kuramba ndichifambira mwana wangu nandangogara. Asi vakambotiraya kumudzosa kwandiri sechikwambo kuti andiyamwa. Asi pandairota achida kundiyamwa airamba kuyamwa. Ndaita kumanikidza then ondisunda ndongopepukawo zvakadaro svika ndatanga futi kuchifamba. Ndobva ndaenda futi kwamadzibaba anonzi Maruwa ndobva ndavataurira zvaiitika. Ndobva vandipa banga ravakanditi ndonobayirira parumu yangu yandorara bedroom. Ndobva ndabayirira banga roro. Kubva ndabayirira banga roro svika pari nhasi asi ndarota ndichimuyamwisa. Imimi muchiri wechidiki kudai. Dambudziko rekunzi hamuchazofe makaita mwana zvakare. Munonzwa sei uyezve ndezvipi zvamakuchiita kuti munge muchigadzirisa dambudziko iroro? Pari zvino ndichiri kungofambawo maprofita emo ndichingobatsirwawo nemunamato. Ndikazotiri varimwe foja ndaiti tikawana mari kana tatengesa foja tozongotanga futi kufamba kubva patakasira tichifambawo kuti iye wacho ari kuita chakaipa muupenyu wangu chingodzokerawo kwaari nokuti iwo ndinotodawo kubatawo mwana. Imi makaroorwa rini? Ndaroorwa 2023. Last year but one? Muna August. Muna August. Mwana paakafa matanga akura sei? Anga ane gore 2. Okay. Chirongwa machinzwa manzwa zvotaurwa namama zvinosuwisa zvinorwadza ndo raramiro yatiri kuita muZimbabwe yababa ndosaka takapfeka hedu hembe yakanzi Zimbabwe ndo nyika yedu ko hatina kumwe kuenda asi ndo zviri kuitika munyika yacho iyoyi. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Ngatsanganei mune zvimwe zvirongwa zvachiramba tichikupai chikuzivisai kuti chii chiri kutora nzvimbo munyika yeZimbabwe. Regai timbobva kuno kuMash Best, hanzi inonzi Mash West, Mash Best ndokwatakubva tichidzokera hedu kuguta guru reHarare. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana
tichazoonana nerimwe zuwa hama dzangu ini ndokuenda kubasa kwangu iwe makiwe mkaranga iwe makiwe mkaranga iwe makiwe mkaranga No.